akamukanganisa ndomata mutimu anaenda kunana tete wake asvika koko mukomana akasvika kuti musikana ndiri kumuziva asi handisi kuda ini mwanasikana wangu Asiri Mhandara ewe tinoziva sei achimamukunza isho kana kwaita waona mwanasikana wakati musikana wakaona kuti ndo zvakamira zvakaita pane matauriro anoita wanzwaka matauriro acho ndekuti unounza machira muna wati chimbachira maputi handirika maputi aya ndaunonza gumbezi rako nejira rako kana watenga jira rako rakura wobora buri pajira rako woendese kunani kuna atezvara naambuya ambuya akangoti bheteni jira akangodaiswa akaonesa kana rabora kuti finish zvatopera nyaya yako wataura zvinoona bad attitude towards women 19 years yongoti madzimai imhuka dzekuti kana wangoda zvakunotora usiya that mentality asi wamuchachienda ndinaye padei ndafunga kuti nhasi ndiri kumboda uyo ndotora asi ndisingade kuroora ndotora zvekudzira zvatopera uyo woenda zvake that attitude is what I don't want. Ndakuma yangu mkwasha pamusoro mambo pamusoro makurukota ndari simakateerera ndakumbira Mhandara vapinde mudare tinzwe nyaya yanyu pamusoro yechangamire pamusoro yemakurukota pamusoro yevanhu vese vari mudare muno wakanga uri musi wa23 Juni inini nemhuri yangu taiva kubvuru 23 Juni gore rino rineri takanga ndine mwana mukomana nemadzimai tiri kumburu saka kumba kwangu kwasara mwana musikana anonzi Nyasha Magunje saka ini ndakasara hangu ndiri kumburu madzimai ini ndakasara nemadzimai tiri kumburu mwana mukomana ndakadzokera kumba nevamwe vatanga tiinavo ndoda kumbokukanganisa mbichani pakutsanangura kwenyu toda kuti tizive uyu achiri pamwe chete here nemwana wenyu tinogara kutonga nyaya panapa toparadza nguva achitonga nyaya yevanhu vakarambana chititaura kuti vakarambana kana kuti zvakamira sei havana kubvira vagara vese asi akakanganisa mwana wangu okay good mkwasha wakakanganisa mwana wevanhu full stop ane makore mangani mwana wenyu aripe anzan Nyasha famba mwana anzoni makore mangani ndine 19 years nonza Nyasha Magunje anzanuza Nyasha Magunje vane mwana havana havasati vane mwana okay alright akasitokora is recent so 23 June 23 andimanyi manje alright okay right mose ari kupomerwa kuinzwa here mukwasha imwana pamusoro yechangamire nimi mose mukurukota nimi mose vedare makateerera ndikuinzwa isho wangu uri kuibvuma here mose yacho vangu ndeibvuma isho wangu Claudius ari kubvuma mhosva yake tazvigamuchira waita zvakanaka ubva mhosva yako now imimi mati mukwasha akatora mwana wangu akatizisa here vakaita sei ndachifunga kuti dare rinenge uri kunzwisa kuti kana akatora anofanira kunge akaita hwemadeni otora mukadzi aenda naye kupi kumba kwake saka zviri kufamba sei vari pamwe chete here havasi pamwe chete mambo havasi pamwe chete akamukanganisa
Madam Timu anaenda kuna tete wake asvika koko mukomana akasvika kuti musikana ndiri kumuziva asi handisi kuda ndinobhadhara zvangu. Okay, fine, zvakanaka. Right. Ndizvo zviri kutaura naate zvaro tiri zvawakataura. Saka nhasi uri kudii? Nhasi tiri muno mudare nenyaya yemukadzi wako. Mukadzi wako uri kumuda here? Ari mukadzi wangu kwasotambira ndikwanise shoma. Ngozvita kupa wakamhenga uchimuenda kwauri wasikazivi unobarika. Right. Wati waizviziva? Ongishongo. Iwe nomudzimai mumba? Ongishongo. Ndibva watora uyu? Ongishongo. Usingamude? Pindura? Sungutedana nesho wangu. Maidanana. Asi usingade kumuroora. Nokuti barika haugoneka here. Ongishongo. Ndo anonzi uyu mukomana ndi anonzi machainyoka. Uyu murume uyu ndo mbavha manje rukangasa maruwa. Mamuzwa nyaya ari kutaura? Ari kuti iye ndainyatsa kuziva kwazvo kuti inini ndine mudzimai wangu. Asi uyu ndakamudawo. Kwete kuti ndimuroore. Nokuti handinotya chipara handichide. Dare ruda kuti rizive kuti Saka akamudirei. Kuita sei? Akada mukadzi uyu kuti amutambise iri Mhandara ari musikana. Nhasi amutambisa asvika paanoda akuti handigoni kuita chii. Asi akazviita achinyatsa kuziva kuti ndoda kutamba nemwana uyu. How evil it is. Uchenjeri wokuti anonotora mukamwe iye uziva ndine mukadzi wangu ndoda ngotsvaka munhu wokutambisa zvavo chiri akabva poenda pachidaro. Right. Ko nhasi uno mwanasikana yakanzi ari pamiri noti kudii nazvo? Ndikuzozvitambira zvangu zitaita zvakadzivirira. Hausi mwari ke? Hanozwa mapindura aita? Ko akati ndine pamuviri nhasi. Iye ari kuti ina handizvitambire nokuti ndaita takazvidzivirira. Pakati paiko changu ndokwanisa kuzvigamuchira. Ini ndiri kutaura pfungwa yake mukomana uyu. Ndikutaura pfungwa yake kuti pfungwa yake chaizvo kana achiona vanasikana ari kuvaona sei? Ari kuvaona sevanhu vokutambisa. Bad attitude towards women. 19 years. Yongoti madzimai imhuka dzokuti kana wangoda zvokutora usiya. You know that mentality. Asi wamushachienda ndinaye. Pade ndafunga kuti nhasi ndiri kumboda uyo ndotora asi ndisingade kuroora. Ndotora zvokudzira zvatopera uyo woenda zvake. That attitude is what I don't want. Haite you. Hazite. Attitude yakaipisa zvikuru chaizvo. Vana vakana vachibereka vachikudzwa mudzimba, vabereki vanenge vachitarisirwa pfuma yakadi yakanaka. Vachida kupembedzwawo nemakuwasha handiti? Kuti baba vangaita zvakanaka makandichengetera chii? Mudzimai wangu. Vachiomberwawo. Kana paita mariro, paita zvimafunction zvepamusha, mukuwasha achiwanzi, tine mukuwasha wedu nhingi. Ko nhasi. Tunge, aenda tunge, aenda zvinoita here mumaruwa macommunities matigere. Ndokuputsa musha kwatiri kuita. Tema itinzwemi. Ati uyu handidi ndiri prepared kubhadhara zvangu asi chitema itinzwe. Ndiri kuda 4,000 madamages. Takakanganisa upenyu hwemwana wangu.
ngatitaure taurei tonyarara. Hatitodi kuti vataure. Right. Baba vataura kuti ndikuda 4,000 damage. Handitika? Nekuti mwana wangu akamukanganisa. Zvandaitarisira hazvisirizvo. Zvokana mapotera kudarira mambo. Rine ma-procedures aro kane zvanzvinotedza. Nekuti matarana handi echivanhu. Kana tichichaja ma-damages, tinoita mari pamusoro. Asi pane zvatinotarisira kuti iyi ndo damageichisazokwaniswa kuti iwanikwe kubva kana mwana akatorwa nemumwe murume. Ari manzwaka? Izvo zvezvo zvinobhadharwa zviri kurutivi rwemombe. Ari mazvoona ka? Chekutanga ndechekuti uyu mwana uyu sekuti akatorwa isu tiri kufungidza kuti anga iri Mhandara. It means amai ava avachagona kudya mombe, vabereki vachagona kudya mombe yechimanda. Saka mombe iyoyo 1 mombe yekutanga. Handika? And 2 amai ava nokuti masungiro, munoziva masungiro kai? Masungiro mukuwasha anenge achitenda kuti amai nababa makaita zvenyu zvakanaka, makandichengetera chii? Mwana uyu ndakamuona akamira zvakadai, ndinokutendai. Saka uyu kana akazoenda pane mumwe murume hapasina pachi masungiro. Saka uyu ndinofanira kubvisa chi? Masungiro. Mombe dzanganidzo dzatu. Now masungiro anoenda iri mombe chete, inoenda nechi kaka nemagumbeze ndiwateva. Ati pamagumbeze machira ndipo pamachira ndipo unotaura zvezvo kuti mwana wenyu akadai. Eka zvofamba zvino uya akanyarara kawo. Zvodira zvakaita sei? Zvazviri right. Sorry sure. Hausachataura. Kunyarara kwati kutaura uzauri zvota sei? Amburege yataura chizwi wauda kuti chi? I'm sorry sure. Ini mwanasikana wangu Asiri Mhandara. Iwe tinoziva sei? Achimamubvunza isho. Wangori tsotsi. Wakambosumuka here kwabereko kati mwana wenyu anga Asiri Mhandara? Handine sho. Wakaita sei? Wakangozvionera wega? Vansoresha wangu. Isu tichikura chikoro tainzi panosangana mukomana nemusikana. Panobuda zvakati. Iwa unauzviona? Ndauzviona. Tinoziva sei? Ini ndiri mubereki wemwana uyu, ndinoziva sei? Kumusikana nditi kune zvinotarisirwawo. Ndati inini iwe wazviona kuti hapana chabuda chawanga uchitarisira. Inini mubereki abereka mwana ndinozviziva sei? Kuti uri kunditaurira chokwadi? Ini she kuti muzoritaura chokwadi. Kana pane mapurisa nyama mambo aripo panapo. Vambona kuenda kunomutarisa inini. Okay, fine. All right, nyararai. Zvatoita zvakanaka ataura nyaya iyi yekuti ngaende kurukova anotariswa. Rega ndibva ndakudzidzisai mese muri panapa. Nyaya dzekuti vanasikana vanoenda kurukova kunotariswa dzakapfuura hazvichabvumirwa. Because it is a private thing. Zviri kwaari mwana musikana,
hazvigoni kuti aende nevamwe vanhu kurukuva kuti hande munonditarisira mupurufi. Hazvibvumirwe pamutemo wekuchengetedza mwanasikana, the privacy. Zvaitwa kare, mazuva ano hauchisina. Asi unoda unomutarisa. Akutoti iye sho. Mambo kanitaura imbonyara zvenyu. Rega ichikudzidzisa. Kana kwaita waona mwanasikana wakati musikana wakaona kuti ndio zvakamira zvakaita. Pane matauriro anoita. Wanzwa ka? Matauriro acho ndekuti unounza machira. Munoti chimbachira maputi. Andirika? Maputa enda unounza gumbezi rako nejira rako kana watenga jira rakura obora buri pajira rako. Uendise kunani? Kuna atezvara naambuya. Ambuya akangoti bhedheni jira kangudaiswa akaoneswa kana rabora kuti finish. Zvatopera nyaya yako wataura. Zvinoona kuzvita. It means wakagutsikana. Zvako kwazvitambira. Right, saka takuendera mberi. Takati kuti isusu zvimachira maningi maputa ayeso anobviswa nokuti kwakuchita kwaachadi kwaachaenda $300 pamusoro pacho madamages. Moya musha inonyadzisa sire munoziva izvozvo. Kune vabereki vane vanasikana moya musha kura kuti mumwe mukomana akangotiwo zvake simba rake nehurudhi kupinda musha achitora vanasikana. Ende zvinoderedza nekunyadza hanzvadzi dzevana dzepamusha ipapa vakomana. Kuti makadhererwa imi nemumwe mukomana kupindirwa hanzvadzi musha. Famba uchinyara zvokuti musha. Nyara zvekunyara zvekuti mwanasikana akapindirwa akangotorwa imakati kanana. Murizi. Akarara sematawa. Right. Sumuke zvenyini. Baba. Mwataurire date kuti anofana kunga achibanda. 23. 23. Sumuke. It's